Mukai. Ndiwe. Ratewa Rosemary. Muripo Rembuye. Ratewa Rafael. Ndini. Changamire nyari pamberi penyu yaundwana Mukai. Nyaya ndeyekuti uyai kudare tikurukure naurwa yamakamhan'ara kwaishe yekukupumhai uroyi iyo isina kupera kwaishe. Nodzokorora zvakare. Nyaya ndeyekuti uyai kudare tikurukure naurwa yamakamhan'ara kwaishe yekukupumhai uroyi iyo isina kupera kwaishe. Izvozvo ndi Mukai. Taura tinzwe Mukai. Pamusoro wadare. Tisitaura mukati medare rino chibva kunyahawa. Nhau iripo ndeyekuti takaita dambudziko reurwere hwevana. Dambudziko reurwere hwevana vari kudonha separi. Kwatanga umwe chete ane makore 3 achidonha. Vakapinda asipinda 3 years achidonha. Vakapinda umwe ane akusvitsa mwedzi inokwanisa kuita 3 achidonha. Asi tagara kudaro wechipiri pakatanga kudonha wekutanga isataura ndo paakatanga uchitaura mazwi aitaura pamusoro pasekuru vedu nambuya vedu. Zvadaro takapinda kuti newetatu akatanga kudini kudonha kwatingota zvisemu nyaya iri iyoyo vachitsanangura ndo zvavari kusangana nazvo zvekuti kunditsanangure zvingavisa zvinodemetwa vana varipo ende zviri kuitika pavari vanozvidinawo vari kuzvitsanangura muchidemo. Nokudaro takasvika pakuti zvichisvika shukumu pamusoro pavaratewa namai wavo ndo pakatichitsungisa kudare raChimbadzo vachiti matipumha uroyi. Mushure mezvo dare yakaenda kudare raChimbadzo ikatsvagurudzwa ndo patakadare rakabuda nenyaya yekuti nyaya wangu waripota yakanga isiri iyo ine muchechedzo wenhau yanga iripo. Mushure mekunge vanhu vazoona chimiro chenhau iripo vana vataura nekutoita zviriitika pavari. Nokudaro takachidzoka semhuri mukati memusha. Tadzoka semhuri mukati memusha ndokurara. Fume remangwana ndo pandakaona sekuru vangu vachisvika mukati memusha wedu vachiti wazukuru zvakaitika zvose zvakaitika takuti tidzoke tifambire pachinhu chimwe chete todini. Ndo patakarangarira kuti hapana chakaipa paukama toti pane remangwana ngatidzokere kwaChimbadzo tipiwe gwara rekuti tichidini tichifambe naro. Nokudaro pakatiwo usiku hwacho vana vangu vari pamukoma vangu umwe wacho vazukuru vaidi umwe mwana wamukoma. Zvadaro ndo pakachiti usiku vana bvatanga kurwara zvakanyanya. Mukoma wangu ndo pakabuda nemhuri yese kuenda kuchechi. Aenda nemhuri yese kuchechi. Vasikuru vangu ndo pari kunzi ndo pakachisvika pasina munhu. Ndo pangufunda enda kwaChimbadzo vaenda kwaChimbadzo ini ndichisvikawo sekuti zvikurangana kuti atina 6 tiende kwaChimbadzo takasvikawo futi pasina munhu pai pamba. Nokuti takadzoka mukati memusha wedu mazuva odyana toti nhau yapapi kusvika tazoona kuti nekuda kweurwere kuti titi tichatora matare kuti tifambe mugwara riri parutivi iwo matare ari pamutemo aripo hazvichakwanisike. Takadzoka kwaChimbadzo takaenda nenhau yedu wakati no waratewa wakasvika pano wakati nhau isanyorwe Samuel ndisi pano wakati no ari kutsva ndiani ndisu. Tatanga kukumbirawo gwaro rekuti sezvo mawambiri angaita nyaya ndiye tetoshuwirawo kuti tifambe negwara ripi nokuti kaenda parutivi panoenda kukakazhana kutukana kana kusvika pakupokana. Saka tikaenda pane dare iri pamutemo zvinoita zvakanaka kuti tione kuti dambudziko ripi dambudziko dare mukati memba ino idambudziko reurwere hwevana tobatsirikana sei uye zvavari kutaura zvacho izvozvo zviri kubva papi nekuenda papi nesununguro yemhuri kuti muchidimbu ndo chimiro chiripo. Hamana kutaura paona pamakati mwana wekupedzisira akataura kuti chii nezvasekuru nambuya ratewa. Alright, nhau iripo inoda mwana wekutanga achidonha haana chaitaura. Wechipiri achitaura anotaura kuti iye akatanga kustroka ari kuchikoro kubhenda ruoko rwakatendedzwa mashure gumbo patanga kutsika nezvigungu izvi handitika ndo pakadzorwa kubva kuchikoro adzorwa kubva kuchikoro paadzokera kuti kuchikoro handitika paadzokera the same thing ndo patakaiza tinofamba kwemazuva akanga atumwa kuchigaywa nasekuru wacho kuti andogayise zvaitaura mwana. Right. Nhau iripo zvaitaura mwana ari kuti aiti iye ndabaiwa nechinhu paMutsipa Chatumirwa Nambuya. Asi nhau iripo vari kuti ndisataure
Ndipo ndakasimuka nemwana ndikaenda mukati memusha wavo. Ndaenda mukati memusha wavo wakazvinzwira mwana achidini achitsanangura. Ndipo pekutanga pachipo. Pechipiri bwana wamatimi wakatoti wandei. Vana vatatu. Watatu. Ngemba mwechete here kana kuti ndio mumusha. Vaviri vazukuru vane hanzvadzi. Umwe chete ndiwe musha mwana wangu. Omusha. Mukamenyi wakamira sei nekwaratewa. Ava ndi mbuya mai wamai wangu. Ava ndi sekuru hanzvadzi yamai. Mufungidzira kuti zvinobva kurudyi kwana mai ani. Zvinovepo nezviri kutaurika. Kurira kumhuri yekwana mai here kana kuti Tsanangudzo dzingandinyeperewo ndingaone mupatsa. Nokuti zviri kuitika vana vari kutaura saka ndiye ndikunanga handikwanisi kuti ndinange. ndozoende ndo kutaura. Right, endai kuseri kwechuru. Endai nawo kuseri kwechuru mozodzoka toenderera mberi. Ndava zvinhu zvemweya zviri kuitika. Vana vacho mauya nawo. Varimo. Okay. Saka endai nawo kuna chiremba. Handi chiremba ariko. Autosvika. Unamirira chiremba arusvika. Ratobereka tinobuda panze apo tomira kumurisa chauya chekutsara. Vanhu vacho ngavasimuke tone. Ndovapi? Wasinze musati masimuka. Mune mazita avo. Pana Shamini. Shameni. Mande. Wekubhenda maoko ndekuti. Kuti Shanteo yakupedzisira. Umwe wacho Shameni nani? NaShanteo. Shanteo nani? Nanokutenda. Nokutenda. Alright, buda yenyu. Enda kuseri kwechuru kwachiremba dendera. Chiremba wati mhuri idzi hadzisi kugarisana zvakanaka mumusha, uye vana sekuru havasi kudzima moto wekubaka mumusha mewazukuru wavo. Chiremba wati pane mhepo iri kubva kwana sekuru, iyi ndiyo iri kukanganisa mumusha mewazukuru wavo. Vati mhepo iyoyo ndiyo iri kuita kuti wazukuru wapfume wana sekuru nambuya kuti zviri kuitika mumusha mavo zviri kukonzereswa nana sekuru. Chiremba wazoti pane munhu akashayika hama yekwana sekuru isina kufambirwa nyaya yayo zvakanaka nemhuri yana sekuru, ndo iri kudzoka ichikanganisa mhepo iyoyo mumusha. Saka vati ndo uri kuita kuti paite moto uri kuitika mumusha mewazukuru wavo. Hanzi wazukuru havana kukanganisa kuuya kudare renyu mambo kuti kutopoterawo kuti muvabatsire. Saka vanzi nachiremba ngavatsvage mombe 2 nembudzi 3. Chiremba apinde mumusha mavo agadzise naurwa dziri kunetsa idzi dzekuita kuti wazukuru warware mumusha zvikonzereswa nemhepo iyoyo. Ndokungadiro Hapana muroika pakati penyaya. wanza waroiva hawasimuroi. Nazvona muroi, saka zvinoda kuti zvigadziriswe mabvumiro anarodai. Saka mogadzira rini zvinodiwa? Takamira diri wazukuru taitoti zvinhu zvitikasikire zvekutoti pane rusununguko rwekuti kana kuti musi wakati sedare Titaurai kuti mari moi igadzira rini? Wazukuru wangani wazukuru vari muno? Vese muri wazukuru vari? 1, 2, 3, 4, 5. Nemusikana vai chino ibvisai mombe dzachiremba
neyo nemombe 1 iri mari mobvisa iri $900 andi pamombe nhatu 300 900 plus 100 yewakomana kuita 1000 saa muri 5 munhu wongobvisa 200 munoibvisa rini basa rini pamusoro changamiri naurwa iripo netsanangudzo dziripo zvino tiri pamwe chete asi zvinonzi mhepo iri kusimuka kubva kwana sekrisho yakwana but sewirirano iripo sekubva kwataitawo panga paine shoko roti taifanira kukamurana nepakati semhuri imwe chete nekuti isusu unasekuru unowanhongani saka from 2 tatati ne 1000 ani tikadivide nowanhu 7 panozoda rusunzo vachiremu ndorwati mbudzi nhatu idzo nembudzi nhatu ichizi another 120 saka 1120 divided by 7 inoita mari ya 1212 120 plus 1000 mombe 1120 divided by 7 wanomakao tichikumbirwa mama kuti dare riripo patsanangudzo dzatanga takatevera pari kuda kunzi mhepo iyi iri mumusha manasekuru inotokanganisawo nemhuri yavo ndozvatatikatese taakubvisa mari kuti zviite munhu dzatwatati vanhu i7 zvavari vanhu 7 munhu wobvisa mari imwe 160 munhu hanzi 160 munhu wobvisa 160 muri 7 kana dziri nyati 3 nembudzi ngani nhatu ne$100 $100 zvinodiwa mapurisa saka dare rouya roitwa rizi next week inini semuzukuru ndinotendera rusundo rinoya chirinoita saka unounza mari mutswetsezi zvakubva pakuti ndakamira kudivi revazukuru chichiitisa zokumadzisekuru kuti vanoringanidza sekudaro here uyezve kana vachingofera tisaita zvinozomirawo futi sei aiwa zvinofana kuitwa handiti sekuru varimo mwana sekuru varipo vari 2 saka ndimoita 160 haina kuwanda kuona munhu dare rei thursday ouya nemari dare roitwa musi wesaturday because friday pane pasina vanhu iholiday okay right unechekutaura chikumbiro changu chokuti taurisa mombe kana mari ndanichiti ava vazukuru vakawana vanasekuru vanozokunda here kuti vabhadharawo zvimwe zvitoti hanzi vazukuru vakawana mombe 2 moisawo mombe 1 nezvimwewo zvichavadiwawo mozoisa mombe nembudzi nemawari mari inozonetsa imi mobvisa mombe 2 ne$100 iwo bvisawo mombe imwe chete nembudzi 1 okay
Svikata kudzoka padare rinoti dheti racho rinoti simba radzakati ukwekwe mari nofamba kwazvanditi mukaunza mari ngaThursday Saturday basa roizvo saka mune muchizounganidzana ende holiday vanhu vese mune muri kuko imi munobva matongouya kuti muchiziva kuti muri mari yenyu motobva mataura kuti mari yenyu ndiyo yakakwana Thursday mouya mosiya pana mabharani uyo masiya Thursday dare rotouya kuitwa chii Saturday ende anoda kuita basa ari masikati machena kwete manheru handiti alright saka tosimukai mutende